Maswera sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumatv mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaveko chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 20 years ekuberekwa. Chandiunza pano ndine secret iyo yemumhuri. Ndanga ndafunga kuti ndenge ndichiudza umwe musikana uyo ari kufambidzana nebrother yangu. So brother yangu yainge yakamborora, then amai guru vakabva vachizosarudza kuti vange vachienda kumhiri kwemakungwa vakanetsana nebrother yangu. But what I know is that chakazokonzeresa kuti vange vachienda kumhiri kwemakungwa inhau yekuti vainge vava kuzviziva kuti mudzinza redu mune mweya wengozi. Saka vakarwadziwa, vakatondiudza nyaya iyoyo, vakati asi ndiri kutadza kuzvigamuchira kuti saka mwana wangu ropa rake rakatoshanda kuri pangozi yemumusha menyu. Saka ivo amai guru vekuzoenda kumhiri kwemakungwa vainge vaine mwoyo wakanaka, ende ndivo vaitobatanidza dzinza, vaitovawo nemhepo iyo yainge ichitovashandisa segamba remumusha. Ndokusaka mainge muine unity yakanyanyisa apo pavainge vasati vaita divorce nebrother yangu. Saka ipapapa my brother is being forced kuti vange vachikasika vawana zvekare umwe mukadzi, in which then this woman that I have been thinking about telling her the secret yemumhuri asati hake aroorwa nebrother yangu, so that kana achida kuzoita madecisions aite madecisions ake, because she is still very young. Ndinoti kana ndikatanga kufunga nezvake ndinotonzwawo mwoyo kutorwadza kuti but haanawo chaanoziva, shuwa chibereko chake chingashandiswa here kuti chinge chichiripa ropa iro rakadeurwa nasekuru. Kumusha kwedu tinobva kwaRusape. Sekuru vainge vachiita zvekufamba nematruck, vainge vari truck driver. Vakazosvika pakutengawo avo marori, but vakatenga marori ekutakura majecha apo pavainge vava kugara muchitungwiza. Isusu zvedu takazokura tainge tava kutogarawo kumasuburbs kwandisingakwanisi hangu kutaura nezita, but sekuru vainge vachigara kuchitungwiza nagogo. Zvinonzi vakaita mari nekuti vainge vatova nemarori vanhu vazhinji pavakatanga kuita zvekuvaka. Saka hanzi ndo pavakaitawo mari yakawandisa ipapo. Saka sekuru vakati vaita mari ndipo pavakabva vachizotenga imba kumasuburbs uko kwatakazokurirawo tava kugara. Sekuru zvinonzi vakabva vachizoti vadzoka kwaRusape vakabva vachizotanga kunetsana noumwe murume mushure mekunge vaonekwa vaine mukadzi wemurume iye yemumotikari mavo. Saka hanzi vakazonomuisira mushonga mudoro, but sekuru havana kusungwa. Akasungwa, zvinonzi kwakasungwa munhu asiri iye uyo ainge ari shamwari yemurume wavainge vaponda. Nekuda kwekuti sekuru vangu vainge vaine mari yakawandisa, pakabva pachizongotsvaka umwe munhu uyo ainge achinzi ndiye ainge auraya, ainge aripo pabhawa ipapo pavainge vachinwira. Saka munhu uyo akaurawa nasekuru akazowanikwa mabody parts ake ainge akaiswa mubhara. Saka sekuru ivo vakabuda munyaya iyoyo nekuda kwekuti vainge vari munhu ane mari. But mukukura kwedu mukoma pagore, I still remember apo pane pamwe sekuru pavakatanga kuwirirana noumwe murume uyo ainge aine prazi, ainge ari muhovet. Saka aiva neprazi raainge akatora kuBeatrice uko. Saka ndo kwataiti pagore zviya taitorwa nasekuru kadzinza kedu tose tobva taenda kuprazi ikoko, kobva kwachizonourawa bhuru iroro raiti kana raurawa munhu wese anenge aripo aigezeswa maoko ake neropa rebhuru iroro, nekuti apo paraizonobayiwa rakasungirirwa pamuti. Zvaitoitwa
patori nen'anga iyo yaizotora ingava iri poto kana kuti dish but resimbi, asi paiwanzo kushandiswa dish resimbi kana kuti poto inenge iri yesimbi asi simbi yacho iri aluminium. Ndizvo zvaiwanzo kushandisiwa. Then tose tobva tachizotanga kugeza maoko, zvekare tonzi tinge tichinwa ropa iroro. Izvi zvaiitwa kubva ndichiri mwana mudiki kusvika sekuru vachizofa. Sekuru vangu vakazofa ndainge ndava I think ne 14 years ndopavakashayika. Saka vanhu vemumhuri, vanhu vakuru vakatanga ndivana tete vainge vachiti zvechivanhu havachadi kuti varambe vachingoita zvechivanhu nekuti ivo vainge vava kunamata. Saka vakati kuchechi, sezvo vainge vakatendeuka, vainge vakaudzwa kuti hakuna chinhu chinonzi mweya wengozi nekuti anenge angori mademonic spirits anenge achingopretenda sekunge anenge ari munhu uyo anenge akapondewa. Saka vakabva vachizoramba apa. Sekuru zvinonzi vakafa, but vakafa vasiya vataura kuti vanangu zvandava kuenda, kana muchida kuzogara zvakanaka musina matambudziko amunenge muchisangana nawo, munofanira kuti munge muchizoungana pagore sekuungana uko kwatiri kuita, mudzidzise zvekare nevana venyu, zvisinei nekuti vanenge vaenda kumhiri kwemakungwa gore roga roga kunyange mukaenda kure, asi munofanira kuti munge muchizowana nguva iyo yamunoti munodzoka kuno kuZimbabwe, nekuti ropa iri rinodeuka rinofanira kuti ringe richizopinda muvhu imo muno muZimbabwe. Saka musazoti kana matama mukaenda kumhiri kwemakungwa mobva mati muchaitira mhiko dzacho ikoko nekuti hazvingashandi. Ivo sekuru vainge vachiti kana mukasaita mhiko idzi mose muchapera kupenga, asi sandizvo zvakazoitika. Saka mushure mekunge sekuru vashayika, umwe neumwe akatanga kuita zvake. Baba vangu ndivo vakambosara vachiita zvechivanhu, saka taitoenda tose kuPrazi votouraya mombe. Vainge vachitobetserwa nen'anga iyoyo, yakazotiwo yafa. Baba vangu vakabva vachizongosiyana nazvo, tikabva tachizotanga kuenda kuchechi yeMethodist, ndokwatainge tava kuenda. Baba vakati sezvo vainge vatendeuka, izvo zvekunzi mweya wengozi zvainge zvisina zvazvinoreva. Saka takatanga kuenda kuchechi, but I still remember kuti ndichiri mwana mudiki ndaitopota ndichitoona umwe murume uyo wandaiwanzokuona apo pandinenge ndabva kuchikoro. Ndaingomuona achingoita mamwe mabasa epamba, saka dzimwe nguva ndaifungidzira kuti anenge ari munhu anenge atodaidzwa nevabereki vangu kuti ange achizoita mapiece jobs pamba pedu, even though tainge titori nemagardeners maviri because yadhi yacho yainge yakakura. Saka ndakazoti nerimwe zuva ndabvunza imwe brother yangu, ndopaakabva achizoti munhu yeye unotombomuona. Brother yangu yakazondiudza kuti nerimwe zuva yakati ichitamba cricket, achitamba cricket kudaro akangokaruka atemwa nebhora, but munhu akamutema nebhora riya recricket rakaomarara haana kumuona. Akatopinda mumba achichema, ziso rake rainge rakatozvimba. Saka takashaya kuziva kuti ainge atemwa nani. Takatofungidzira kuti maybe ainge atemwa nedombo, but ainge asingadi kutaura kuti wacho ainge amutema nedombo ainge ambori ani. Saka kubva ipapo paakandiudza kuti naiyewo ainge aine munhu waainge achiona. Kana pamba painge pava kutyisa kugara, ndainge ndava kutosarudza kuti ndinge ndichienda hangu ndichinogara kumba kwavatete because vaigara musame area but street riri street rekuseri. Ndokwandakatanga kugara ikoko because mumba mandairara ndaitoona vanhu vaitopinda usiku vobva vauya kuzondidongorera vachiti hasati aibva, kana aibva tichamuita mukadzi. Zvechokwadi ndakazotanga kuitwa mukadzi. Mukomana wandainge ndichidanana naye akafa, akandiudza mashoko andisina kuzombogara ndakakanganwa. Akati iwewe haufi wakaroorwa because wakaitwa mukadzi wengozi nababa vako, unozviziva here? Dai ndakaziva ndisina kumbogara ndakarara newe.
akazofa achiita zvekudzipwa, asi chakamudzipa hakuna akachiona. Iniwo handina kutaura kuti ndozvaainge akandiudza. Saka sezvo mumhuri mainge mava kusaitwa mhiko idzo dzainge dzakanzi dzinofanira kuti dzinge dzichizoitwa mudzinza rekwedu, mabrothers angu ose nemacousin brothers vose vana vavo vakatanga kufa within 3 years mukoma. Vana vavo vose vainge vafa, mafirst born. Kubva ipapo ndipo pakatanga kunetsa nyaya yekuti kana kuri kunzi any of my brothers kana akatora mukadzi, kana akangonzi mukadzi iyeye anenge abatira pamuviri, nhumbu iyoyo haizvarwi. Saka amai guru vakazosvika pakuzviziva kuti vainge vachitoshandiswawo nemhepo isina kunaka yemumhuri. Vakabva vachizosarudza kuti vange vachizorambana nebrother yangu. Saka apa brother yangu iri kuda kuti inge ichizoroora zvekare ende vatori neumwe musikana. Saka musikana uyu ndinoti kana ndakamutarisa ndinonzwa ndichimunzwira tsitsi. Handizivi kuti zvinoita here kuti ndinge ndichimuudza chokwadi, kuitira kuti kana kuri kunzi akazopinda hake mumarriage ange achizopinda but achiziva kuti izvi zvaasarudza kuti ange achida kuita kuroorwa nebrother yangu anokwanisa kuzotoshandiswa nemhepo sezvainge zvichiitwa amai guru. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi ndo zvinoitikawo mudzinza ravo. Hanzi mune mweya urimo, mweya usina kunaka, hanzi mweya wengozi. Let us try to speak with our dear sister comment section. Hanzi vanhu vemufamily mavo vana vatete vakati isusu tava kunamata, saka isusu hatichaiti zvemweya izvi zvekunzi kune mweya wengozi. But hanzi kubva ipapo hanzi mudzinza zvinoitika ndezvekuti mukadzi kana akanzi anenge aita nhumbu yekutanga anenge ari muroora, hanzi nhumbu iyoyo inobva, hanzi ropa rake ndiro rinoshanda paya painge pakanzi panofanira kuti pange pachizourawa mombe. Saka hanzi ropa iroro ndo rinozoshandisiwa manje kuti ringe richizochenura dzinza. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Saka baba vangu havana kushaika. My father faked his death mugore ra 2004. Baba vangu vanotoshandisa chimwe chitupa, birth certificate uye zvekare name surname. Saka baba when he faked his death pane zvainge zvakaitika, vakabva vachizonzi ndo zvavainge vachifanira kuti vange vachizoita. Ndiyo secret yangu yandiinayo. Ndinotya kutaura mhosva yavainge vakapara kuzosvika vachizonzi vange vachizonzi vakafa. Titori ne death certificate radedi but dede vangu vachitori vapenyu. Yo zvakangooma hazvo veduwe, ndo secret yavo iyo yemumhuri. Hanzi baba vavo vakapara mhosva and then vakabva vachizochinja madetails epachitupa zvekare nemabirth certificate, and hanzi death certificate ritoriko. Hanzi ndo secret yavo yemumhuri iyoyo. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndakamboona imwe mhuka yandikudawo kuti munge muchitondibatsirawo kuti mhuka iyoyo yandakaona chingava chiri chipoko, chikwambo here kana kuti ingoriwo mhuka yakasikwa naMwari. Mhuka iyi yandakaona yainge yakaita kunge mombe, kubva muchiuno umu yaitova nemuswe kudzika kuzasi, but kumusoro uku yainge yakaita kunge mukadzi, but musoro wayo yaitova nemusoro wemombe. Ende
chimhuka ichocho chainge chisina kana kusimira. Saka mhuka iyi ndakaiona it was somewhere kuma 8 p.m. pamba pedu tainge tiri pagarden rainge riri padhuze. Amai vangu vaiva munhu wekuti vaifarira kungotuma-tuma, saka vakabva vachizondiudza kuti ndaifanira kuti ndige ndichienda kugarden kunotema madomasi. Iyi vakabva vandiomesera amai pavakanditi ndige ndichienda kunotema madomasi. Ndakamboramba, vakatanga kundituka vakati iwe ndati enda unotema madomasi. Ndakabva ndachizoperekedzwa nekamwe kahanzvadzi kangu, but ainge atoriwo mwana mudiki asina kana chaainge achitomboziva. Mukomana ndakabva ndachizoti ndaenda kugarden. Takati tava kubuda mugarden ndipo pandakabva ndachizoona kuti mugarden mainge muine mhuka iyoyo iyo yandataura nezvayo kuti yainge yakaita kunge mombe but yakaita kunge munhukadzi. Ndiyo mhuka yandakaona. Ndakazobuda mugarden momwe ndichitiza, kahanzvadzi kangu kakazotanga kuridza mhere kachichema. Ndikazodzokera ndichinomutora because ndainge ndava kutya kuti kana kuri kunzi ndikazoenda kumba ndichisiya mwana ari ega ari kumashure achinditevera achitiza, ndaikwanisa kuzorohwa namai vangu. Saka ndakazomirira akauya, but mhuka iyoyo mukoma paakatanga kuchema yakatoita zvokutojamba waya ikabva yatotanga kutotiza. Ndakaiona iri mugarden redu. Ndo mhuka yandakaona, ende ndikudawo kutobvunza kubva kune vedare renyu kuti ingava iri mhuka yakaita sei iyoyo iyo yandakaona, kune vanoziva zvinhu zveusiku. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Vari kuti ndiyowo mhuka iyo yavari kuti vakaona. Maybe chainge chitori chikwambo kana kuti vanhu vaya vanenge vachinzi anenge aine divisi, zvimwe ainge achitoba zvirimwa mugarden menyu. Handiti ndo basa redivisi here? You can tell us if you know more about this in the comment section. Inzwaiwo nyaya iri pano. Hanzi mukomana makadii zvenyu? Nyaya iyi inyaya iri kutotichikisawo, itoriwo breaking news kwatiri. Saka tine brother yedu, my brother, iye akauya kuno kuSouth Africa. Takatombomuudza kuti dai waregedza wasiyana nazvo izvi zvekuita zveugangsterism. Akauya kuno kumugore ra2012. Saka akabva achizotaura nevamwe bamunini ava ivo mwana wekwabankuru. Saka vakazouya kwandiri vakati mukoma, ndine nyaya iri kundinetsa yandakaudzwa naTino, not his real name. Ndikati ndiudzei chii chiri kuitika. Vakabva vachizondiudza kuti hanzi vakaudzwa naTino kuti mugore ra2014 akahayiwa neumwe murume uyo ainge aine mataxi. Saka murume uyu hanzi ainge akabatsira umwe driver wake kuti ange achiita taxi yekuita rent to buy. Ndokubva amupa mari yekuti anga achienda kunopa muridzi wetaxi kuitira kuti inge ichizogara yatochinjwa mapepa. Saka hanzi driver iyeye akati afamba netaxi ndokubva achizoita accident, taxi ikaita beyond repair. Akamumirira kusvika achizorecover. Zvino akazoti arecover ainge ava kusakwanisa kuti ange achidzosera mari iyo yaainge achiri kuowa. Hanzi taxi yacho yakazotengeswa but at a low price sezvo yainge yakaita beyond repair. Saka kwainge kuine mari yainge yakasara. Hanzi Tino ndipo paakabva achizotumwa nemamwe mazulu. Vakaenda vakanzi vaifanira kuti vange vachinorova mudhara iyeye uyo ainge akakwereta mari ava kutadza kuidzosera. Hanzi pakunomurova kwavakaita, hanzi vainge vachishandisa tsvimbo. Saka vakabva vachizomurova zvakaipisisa ndokubva vachizomukuvadza. Pavakaona kuti munhu ainge ava kusanyatsokufema zvakanaka, vainge vasingachazivi kuti zvino voita sei. Ndipo pavakabva vachizoenda naye kumba kwemunhu uyo ainge akavatuma. Hanzi akabva achizotanga kupopota akati, kosei mauya nechitunha pamba pangu, mune munhu ambokuonai here? Hanzi vakabva vati kwete, hatina munhu wataona.
vakabva vachizodhiraivha kombi. Iye hanzi ainge ari pamberi, vakaenda maprazi hanzi kumaruzevha. Hanzi vakadhiraivha kombi iyoyo vakakwidza nayo mugomo, pamwe pekutoti hanzi painge pasina kana nzira yekuti motikari ingafamba. Vakati vaona kuti kombi yainge isingachakwanisi zvino kukwidza gomo, ndipo pavakabva vachizonzi vange vachiburuka mukombi. Hanzi vakanzi vange vachitora petrol iyo yainge iri mumotikari yemudhara uyo ainge akavatuma kunoronda mari yake. Vakabva vanzi vange vachipisa munhu wavainge vauraya. Hanzi vakamupisa zvekare nekombi. Kombi iyoyo hanzi yakasvika pakuputika, vakaisiya ichibvira, ndokubva vachizopiwa mari mushure mekunge vadzokera kumba kwemudhara uyo akavatuma. Saka hanzi tino zvinhu izvi zvakaitika mugore ra2014 kusvika pari zvino anga akangozvichengeta muhana make asina kana munhu waakamboudza. Zvino ndauyawo pano on behalf of the family. Nyaya yakaitika iyi inokwanisa kuzoti affectawo here isusuwo semhuri, sezvo tisinawo tainge tichiziva. Ende semunhu mukuru mukoma ndakabva ndatongobatanidza nyaya, ndinoona sekunge tino ava nezvava kumunetsa kana kuti pane zvinhu zvaari kuona, saka ari kutya kuti ange achitibudira pachena kuti pane zviri kuitika kwaari. Ende maonero angu pandakazogara pasi ndava kutaura zvekare nevamwe vaning'ina vangu nemamwe madzikoma angu, tiri kuona sekunge tino kuzotaura anenge ndiye akauraya, because hanzi vainge vachimurova netsvimbo mudhara iyeye mumusoro make. Saka hanzi pane pakazoti arohwa netsvimbo, hanzi vakanzwa bhonzo remumusoro, hanzi rakarira kutsemuka, pakatanga kubuda ropa, hanzi rakaita rekutushuka ropa richibuda. Saka tiri kuona sekunge iye tino anenge ndiye akaita the final blow yakazouraya munhu. Hamene kuti ainge abatwa nemweya wakaita sei. Apa hanzi vakapiwa sick money, vakagoverana. It was only 4,000 rands yavakaurayira munhu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma wa mukoma tino. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo. Hanzi semhuri vanofanira kuti vange vachiita sei, nekuti ivo havana zvavainge vachitomboziva pamusoro penyaya iyi. Hanzi vakatotangawo kutozviziva izvezvi kuti vane hama yavo uyo wavati anonzi Tino. Hanzi akabatsira pakapondwa umwe driver ainge akatora mari achida kutenga kombi akazoita accident, saka hanzi akazourayirwa nyaya iyoyo. Saka vava kutya kuti zvimwe kuda pane zvinokwanisa kuzoitika, kana kuti iye Tino hanzi anokwanisa kunge ava nezvaari kuona, but ari kutya kuti ange achitaura. Ngatitaurei navo nezvayo nyaya iyi mucomment section.